Pane vasikana vanetsa Happy Nyasha pamwe chete naMai Nyangone vanga vachishanda kuPhD vachibatsirana naPapa Utamagaya kusanganisa vasikana vechidiki kuti vararwe namufundisi allegedly. Aiwa, nyaya iyoyo yanetsa mumastreets ende vazhinji vari kuti dai zvagonekamwa kuti vaendewo vanopinda mukati vakakanganisa future yevana vazhinji uye nyaya dzavo dzakatekeshera. Regai timbonzwa dzimwe dzenyaya dziri kutaurwa pamusana paVamagaya uye vasikana ava vari vairi kana vatatu. So 2018 to 2019 I was ku college. I won't mention kuti zvisaite obvious kuti ndini. So there is a lady anonzi Sarah. She was my friend. She invited me ku church. All students from colleges vaiveko. We had fun paye and ndakuenda. My friend akandipa envelope zvikanzi present from Dede. You open waku campus. Ndakabva ndangoti alright. When I opened it maiva nemari. Cash wanzwa. Ndakavhunduka. Maiva nemari. Mari chaiyo yekuti ndaitova nechikwereti ku college ndakatobhadharawo nehalf ye next semester. Sawira ndakatomuti how far zvikanzi thank you for visiting, he is a man of God. Kondaigozivei ndikati uti zvanzi thanks zvikanzi aiwa kurakidza uno Friday unozviwira woga munhu anozvitendera. Friday yakasvika ndakakwira lift from college went ku church ndakagamuchirwa naSawira takanovaona ku office iri near ma hotel rooms. You are so innocent. Takagara paye takatomhoresana. Ndakaita thanks ndakabvunzwa kuri sei kuskuru. Hapana zvauri kuda here? Ndikati laptop plus ka business. Zvikanzi kei? Ndikati bhero. Ko mari was not a problem to him. Dzemataite ndakapiwa mari. Ndikaenda. Ini ndikati boy here. Zvikanzi yes, he is a man of God. You should come to church. So these ladies, they would hook him up with beautiful ladies. Iwopuwawo mari. Pana Nyasha, pana Happy. Vanava, they were very close to him. Vaiwirirana madeals aya. So ndakati ndaenda bye bye. Friendship yatosimba manje nana Sawira. Sawira akazongonditi ko kubva wazongoenda kana kuzomboda kuuya chero ku weekend. You should come. Nekuti isusu tinogara pa Yada Hotel. Ndakazoenda paye zvikanzi Dede havapo. Vaenda ku mine. So mangwana Saturday achauya ku hotel. Achauya ubva kuvhizitira. Vakazosvika ku hotel vakasvika tichiona TV. Happy Nyasha hugged him. Ini ndikasimukika kumhoresa munhu waMwari. Ndichida kutyora muzura. Amai ndikanzi hagi. Ndakavhunduka. Zvikanzi uri sei? Ndikati ndiri bo. Imagine these ladies kwakutobuda kwakutisiya tiri two. Vakabva vati uya kuno. Takaenda ku bedroom because the hotels ane setup yezvima one bed. Taenda ku bedroom vakabvisa hembe. Vakarara pamubhedha. I sat next to him pa bed. Ndakamboshinga because ndaisada kunyadzisa Sawira. Enda ndatoona kuti ndosaka ndapiwa mari. Hakuna zvemahara shuwa. Vakabva vanditi bvisa hembe. Uya pamusoro. Ndione vatopfeka masocks. Ndakafunga a close person wandaiva ndamboudza zvemari. Achiti these guys vanorara nevasikana. So virus plus kutorerwa your gift. Ndakabva ndaramba. Ndikati handikwanisi. Vakabva vatsamwa. Zvikanzi kuwandisirei nditi bvisa hembe. Ndikati sorry. He went in bathroom vakageza vakapfeka and left. After some minutes Sawira akauya nemari iri envelope. Zvikanzi ko waitei? Ndikati why didn't you tell me? Zvikanzi unobohwa iwe. I won't link you. Unenge uchiti hey warohwa nenhamo. Ndokuitira plan wakudai chiko chakadaro. Vatsamwa. Zvanzi buy what you want. Kana wave ready wozondiudza. Ndakatora mari ndikati I'm not sleeping here. Bye. Ndaenda. Ndakaenda bandaitya kuti what? So ndozvavanoita. I started thinking kuti so vaye vanonzi she is staying pa hotel getting help from Dede anenge achitorara navo. So zvekuti inhema iri kunyeperwa guys sit down. Hamuna chamuri kuziva inini. The laptop I use I got it from him. I paid my sister's school fees and my fees from his money. First time kuita zvemabhero capital was from him. It's true nyaya dzekubata chibharo ine hangu we didn't do it but I know a man of God vakashama. Ende chiro chavo hachinyanyoshamisira zvekuti unenge uchiti nekureba kuyaka zvichange zvakadii. But ndo nyaya yangu iye. Anyway. So uyu musikana guys ari kutaura nyaya yake kuti akaona man of God akatodescribe nenhengo yacho
chimwe chii chamuchada. Pane vazhinji mafollowers ePhD ari kuti aiwa regai kudaro muri kutaura zvakaipa. Aiwa guys, tiri kuti isusu kana munhu akaita zvakaipa akanenedzerwa mhosva isi tinongotaura sezvazviri zvatinogara pano tiri impartial. Zvamunenge mangohwinza ndizvo zvatinongokupai. Zvinenge zvingori mumastreets ndizvo zvatinongoisa sezvazviri. Vaya vane wavo mafungiro makoments enyu amunoda isai pakomenti papa tongona tichienda mberi. Pasamazuko kwabuda zvakare vamwe vasikana vadecida kunyorera Ruvu vakati havasati vasafe kuti vaburitse nyaya idzi uye kukoti hakusati kwadanwa vanhu. Vari kutya zvakare kuti mukomana akabuda ivo vachinge vaisa mafaces avo samawitness vanogona kuzongodisappear. Nyaya dzacho dziri kubvira pakutya kuti pane vasikana 2 or 3 vakambodisappear zvanga zvisina tsarukano. Saka mawitness aya o mavictim aya ari kutya. Saka vari kungonyora ari maanonymous letter. So pane wanyora akati, I've been seeing nyaya dzamagaya and I thought maybe I should come out as well because so many years later this story still wants me. I'm going to talk about Nyasha na Happy. Muri kuona vasikana mazita avo abudzoka zvakare because these ladies are behind most of kubatwa chibharo that have occurred because vari kudana madzimai kuna magaya. They look for women via Instagram and they should be exposed. What people are saying is very true. I went to the same high school with Nyasha, and those that know Nyasha, Hana kunaka ake, but she has a beautiful body. So one day, Nyasha requested me on Instagram. That time, I was still at university, so I was happy. They thought, my old high school friend, I requested a big. Muskana ito post lavish things, my trips, latest clothes on Instagram. That time, I was still at university. Takatota Nyasha, you look good, you have changed. Tichitopasa compliments tichida kutonzwa kuti kososi yemari iri kuwanikwa kupi. One Friday she DM'd me zvikanzi are you free. Ndikati I have a lecture but ndikapedza I will keep you posted. A fast forward akauya akanditora pauni akanditi pack an overnight bag since magere kuchikoro achivhara early. Ndikati okay. At this point I thought she's being nice and I had no knowledge what was ahead. Next thing, heyo cable yananga pa Waterfalls Payada Hotel. I didn't want to conclude the wrong things because she said she had a good job. So I thought she had business pa Hotel Paya. Sharp. Okay. She had told me to wear decent clothing like a dress. So ndakangoti okay. Got there pa Hotel Paya pakazara youth at that time. Parikuita kunge pane conference. Akatitora. She took my bag and she put it in the hostel. We went to join vamwe pa hotel apa. It was a big backyard yanga ine zvimaplants madeza acho ndopaitwa zveyaguma. Takamira navamwe there and pane vasikana vakanaka zvisingaiti. Nyasha whispered akati vakakubvunza kuti unopinda yada ita kuti ehe because vari kutoona kuti utori threat. Indikati threat pa youth conference but anyway ndakangochila. Leading this crowd was the man of God himself, Walter Magaya. Ndakatoti kuna Nyasha ko as you work for Magaya zikanzi in one of his shops ku Avondale. Ndakatoti so ndo saka tiri pano asi uri kuiteiko pano. Zikanzi ndopindawo yada zvangu saka ndangoda kuatenda. Ndakabva ndangoona kuti aiwa since she's hosting me regai ndingoteramira. I sat with Nyasha and ndo pakauya Happy. She sat next to me. Nyasha introduced me to Happy. She just said this is my sister. So conference E was all about research aguma. Aida kuinvita drink yaigadzirwa neplant iri. I started noticing things that were unsettling mu conference room. Pese paiti akabvunza mubvunzo kuti what herbicide or pesticide would work for this aguma plant. Vanhu vaibva vamanya pa laptop avo nepamafoni vachiresearcha then munosumudza ruoko anenge angopa answer or asumudza ruoko aibvumudzwa kupa answer otanga nekupfugama oti thank you Daddy for giving me an opportunity to talk. Paanenge angopedza vobva vadini vamukandira break remari. Ndakati naiwe Nyasha kosei vanhu vachipfugama kukanzi aiwaka. It's a sign of respect. Bricks of money were flying in the air. Vanhu vachipiwa mari kungonzi go look for this that you researched and bring it to me zimari iro. Then vakabva ngosumudza musoro ndobva vati Sasha chimbotipawo answer. Ini ndaiva ndiri busy zvangu ndichiscrolla pafoni semunhu anga asina interest. Ndakavatarisa ndikati do you mean me? Kukanzi iwo wakagara pakati paHappy naNyasha.
The whole crowd looked at me. I just gave a random answer, but correct. Brick. I didn't even think of doing the whole kneeling thing or chanting worships. Takangodaira. Takabva ndabvunza Nyasha kuti ko vanoziva zita rangu. Ndashamiswa. Akabva ati, I told zita rako, your name, your surname, kwaunogara, nezvaunoita. The function ended. Ndikati ko Nyasha, let's leave kati yende kumba kwako. This was around PM. Zvakanzi aiwa dad wants to see you personally before you go. Ndakatoti why me pavanhu vese ava? Kukanzi he wants to know a bit about your degree, if you need help with your tuition. Ndakabva ndangoti anyway, I am not interested because dad is paying my tuition and then ndinekama ka side business. So but anyway, just as a sign of thanking my host, ndakatirega ndiende. Got there tiri 3 tikatogara mulounge kumavilla emuhotel imomo. Takagara moya ndakatoti so when he comes, how do I greet him? Ndoti makadi here kana ndoti chi kwanza unoti wewe. Hi daddy or hi love, how was your day? Topa ndakati yowe zvandatopinda muLions Den. I told them I was not comfortable with that. Why would I address him like that? Zvikanzi don't worry, just relax, say daddy or my love. After 20 minutes my guy walks in. That was my first time seeing him in person and I just stood there frozen. Did these girls in Nyasha say hi baby, would he say, and then kissed him on the mouth? I was shocked. Ndakangova handshake ndikati hi. Zikanzi hi Sasha, it's nice to finally meet you. Nyasha told me a lot about you. Okay. He asked if I liked the conference and I said okay, but I was sweating and he saw I was nervous. In my head I was quickly thinking of an exit plan. He then said, I know urikurara kuno, so someone will go and fetch your bag kubva hostel, bring it kuno kuvilla. I said ndagoya pano nekuti cable yauya pano ndiri kuenda kumba kwaNyasha. Vakaseka naNyasha kunzi kwevaona kudza Sasha kuti unogara pano pahotel. Mbavazvisekera zvavo. Ndo pandakatozoona kuti ndapindana nacho. I then realized kuti Nyasha uyu anorongera vasikana vamagaya. So ini ndakabva ndanzi chiande kurumu, but ndakabva ndangoti aiwa sorry guys, ndasenga makizi ekuhostel, so I need to go back. They offered vakati aiwa ndononokusiya kuchikoro kwacho. Saka takaenda ini nadaddy nadriver. Vakandisiya pagedhe and he gave me another brick of money and he said ndofanira kuya kuma-conferences ake and next time ndiedze kuita sleep over. I then realized that Nyasha goes through list yako pama-friends, Instagram, Facebook, then obatora ma-contacts. So this is what she did to some of 3 friends dzangu. Asi havana kupukunyuka. Vasikana vakaenda vakanovatiwa navo. 2 of my friends ma-makeup artists vakatoendwa navo vakanorariwa navo. Vanga vadanwa kunzi uyai muite makeup nekuti tine conference. So guys, nyaya yakanyanyisa kukura panapa. Pane nyaya yamai vanonzi amai Nyangweni vakugara kuScotland. Amai ava vaibatanidza magaya nevasikana, asi pamwe pacho vaizosvika pakuita jealous. Vamwe vasikana vakazobvunza kuti asi nai mai Nyangweni, asi muri kudyiwa here nemukuru? Zvimwe zviri kuitika ndezvokuti mai magaya havagari kure nehotel iri, vanenge vachitorimo mumavhila iwayo. Zvinhu zvakadaro zvichiitika pano apa pane makamera vari kuti chero uchigeza dzimwe nguva unoti wapedza kugeza wadhedhi vakakudana kuvhila vanenge vachikudescribira mabirthmark makweshero aunga uchiita. So zvinoratidza kuti vanhu ava they know what they are doing. Mama turns a blind eye, vanoita kunge vasiri kuziva. Zvobva zvaita kunge miko. Ndozviri kuita kuti vamwe vasikana vakawanda varambe vachiti aiwa guys, musarambe muchiti mama vari neutral, she's a victim. Pamwe pacho hatisi kuonawo victim wavo, mama vatori perpetrator pamwe chete nemurume wavo. So izvi ndo zviri kubuda muma-streets umu. Nyaya yekuti amai vari kutena blind eye ndo yaita kuti vanhu vazhinji vafunge kuti ikalte. Regai tipedzise nenyaya yamukoma Nigel. Mukoma Nigel vanoimba kukwaya vakanzi vakaonekwa vakafa makuseni. After some time ndo mabudiro akaita nyaya yekuti mukoma Nigel vakafa. After some time mukomana akazongobudikira kuchechi during the week. Pane ma-ministry workers chete takatiza titi chipoko. I think zvavaida kuita zvanga zvaramba. He entered my church offices and I noticed kuti masenior hana kuvhunduka. Vakatotaura naye but he was not looking fine zvake. Akangoita iwiki aripo and hatina kuzonzwa nezvake futi until today. It's been years. He was an orphan aichengetwa nechurch, saka wekubvunza hapana. In one of the services, Papa said,
if you go away from the anointing munofa sezviri kuita vamwe venyu. Then he gave example yaNigel. In another service he said, no one will bring me down. I worked so hard kusvika pandiri. Ndicharwa with my last drop of blood, and I promise I will end you. Tikatoombera maoko tichita our father is a fighter, but vaitotaura chokwadi kuti vanokupedza. So nyaya dzamukoma dzakawanda. Vasikana vamwe nyaya dzavo tadzirega kudziverenga nekuti pane vakajikiswa zvavakajikiswa, vakaitwa zvavakaitwa, kuvhila kuhoteu uku. Asi tagoti aiwa, regai nyaya idzi tisadzikanganise vazoenda nadzo kukote. But nyaya yatiri kunyanyotsimbirira ndeyayepi nanyasha avo vari kubata basa rekusanganisa papa nevasikana. Vasikana vanofanira kumiswa nekuti zvanyanya vangani vana vane future dzavo dzakangoitwa blow away nenyaya yekusanganiswa vachienda kunobatwa chibaro. Guys, kumukoma Nigel vakaendepi? Pane chakavadya here? Kwava vekuzofira kubhodha chii chakaitika? Nyaya dzose idzi dzikaburitswa mukomana anogona kungogara mukati. Kune vaya vane macomments avo nedzimwe nyaya munogona kungotichaira. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, comment and subscribe.